usati wamsiya Hospital wenyasha tokaraufu mangoma anenge kaseti saka taisa kuseri kwacho pandaitadza kupinda nepapi pacho sude chidzifambire nyaya dzacho ndina levels nafantani vanhu vacho saka raungana genga raungana gore rapera zvishandotoratidzana ende wemvura vari kupisa mongoudzana kuti raungana genga raungana gore rapera zvishandotoratidzana ende wemvura vari kupisa mongoudzana ei mauya makashatirwa kudaro ndabva nadzongomakore ndakatsika zemugoro fantani akanditura mutoro akati chimbotongawo rushemadzoro ndikavapa vanongoti tsokororo yani vachazviramba wemvura madamburo spiti yakumhanya kunge nhoro ende ndinenge mimba handibve negosoro saka raungana genga raungana gore rapera zvishandotoratidzana ende wemvura vari kupisa mongoudzana kuti raungana genga raungana gore rapera zvishandotoratidzana ende wemvura vari kupisa mongoudzana mvura yemudhamu iyava minarau wataye kuchusport ndapedza kuimba sude woita export kungokanda mstriti vanoti ihiti chibate chiise paripiti oyo inzwa chivoice chiri switi kuenderana neridhimu sehonda nefiti ndorespect asi handibvume difiti sude saka raungana genga raungana gore rapera zvishandotoratidzana ende wemvura vari kupisa mongoudzana kuti raungana genga raungana gore rapera zvishandotoratidzana ende wemvura vari kupisa mongoudzana ei mauya makashatirwa kudaro ndabva nadzongomakore ndakatsika zemugoro fantani akanditura mutoro akati chimbotongawo rushemadzoro ndikavapa vanongoti tsokororo yani vachazviramba wemvura madamburo spiti yakumhanya kunge nhoro ende ndinenge mimba handibve negosoro saka raungana genga raungana gore rapera zvishandotoratidzana ende wemvura vari kupisa mongoudzana kuti raungana genga raungana gore rapera zvishandotoratidzana ende wemvura vari kupisa mongoudzana